Kauna kana. Ayo zvimwe bata maoko ka. Maisimba ichimunda nazvo ka izvi. Totora muzvisa moisa pane izvi. Izvi zvikakuenda apa. Izvi ndeshani. Soup. Zvapinda uko. Kasa background. Isa zvini zvimubhegi uri nepa. Anderenywe. Badarachi. Kupfekera mukatundu. Izwi wenda upi? Ndezvavo zvavanobata maoko. Izvo ndezvavanobata maoko zvoti vacho. Sipo ngavadzise mukati mo. Sipo ndaisa mukati. Koi plastic. Richabatanidzana namaluva uko. Ndero maluva tora iyi. Ndereko koi. Akadi ndepo. Yes. Eh. Good afternoon, people. Good afternoon, good people. How are you guys? I hope you are good, guys. Yes, come here and say bye-bye to Maisimba. Maisimba is now on your way back to Zimbabwe. Maisimba wachena. Yeti matengero. Ah, Maisimba. Oh, okay, we're gonna. Maisimba is now back on, going back. Maisimba, thank you, my dad is Esa Katambanisa Maoko. Maisimba wako yani bag ravo iri, one iri bag iri. Maisimba varikudzokera zvinhu zvakabatana. Varikudzokera zvinhu zvavo zvakabatana Maisimba. Varikudzokera zvinhu zvavo zvakabatana Maisimba. Tinavo Maisimba pano, tinavo vanadhumeba varikungomisa mhino. Vari pano, anaruwa varikungomisa mazidzoro. Vari pano, anatawanda varikungomisa mazitumba avo. Vari pano. Maisimba vakuenda, guys. Maisimba is now on her way. Baba, yanga iri first time yaMaisimba kupinda South Africa. My diaries akanaka. Maisimba first time yavo to be in diaries. So yes, we have gifted here with so many gifts. Kuti vasvikwana vachiwana pekutangirawo. So my diaries, Mwari wakuitire zvakanaka. God bless you guys. Mwari wakuitire zvakanaka. Mwari wakuitire zvakanaka. Mwari wakuitire zvakanaka, guys. Mwari wakuitire zvakanaka. Maisimba is now on her way. Mumeke zvinhu zvemutatse mabhegi enyu ese kuti mangani. Mozokangamwa. Excitement munokangamwa zvinhu mukasiya grocery. Mukanodla airpie. Ya primo faz, ridículo. Ichi chipamusoro ichi anochokuenda kumabhegi kukoko. Oza chano wabveru. Umbana anorepera muno munhu. Zingwena nazo. Zvizvo tikona nacho pazve vana ndakunda. Iro rikurepa iri. Once todawo namba toda kuzotumira kana takuenda kumba. Tina rana panapa, tina rana watinaye trusted wedu, trusted runner muJoburg. Munondibata kana muchida trusted runner, guys. Anditika kana muchikwira bhazi, tine bhazi redu isusu bhazi pano ratinofamba naro rinonzi Mandaza. Saka ndakuisa namba dzaMandaza dzamuchafona kana muchida kubatisa zvinhu kuenda kumba kana kuti kukwira munongouya pano. Taona giri namba 068 059 4706 4706. Right, Tawanda. Anzwanita nezveMaisimba, saka hausi mudhayari wepano dia. Dei wangu ari mudhayari wepano ngade uri kuziva Maisimba. Hazivi. Saka namba idzo, guys, vari kuda kutumira. Anditika zvekuti tinotrace zvinhu uchiziva zvinhu zvako zviri kufamba sei. Anditika nemaprize anotya Mwari. Namba ndakupai. Anditika mobata modai.
guys, thank you very much madiaries ese. Mwari vakuitirai zvakanaka, Mwari vakuitirai zvakanaka. Mai Simba first time yavo kuuya kuSouth Africa vakaunzwa nemadiaries, takavaunza munomu madiaries, vakasvika zvavo vachiuya nekabhegi kavo kane hembe zvakanaka-naka, tikavagamuchira semumwe wedu, tikavada handiti tikavataridza rudo, handiti pati papaya makabvisa makakontributa mese. Mari yavo yaya vachinja vateva nemadhola avo, vanga vari mu5 star hotel Mai Simba vachila bacon vachila saka makakontributa musebo mese guys, vanhu vakabvisa Mai Simba mari yavo vanayo haina kubatwa. Kune vakazoita tumwe tuma e-wallet, kune maadmin soon after Rejoice Getaway. Ndezvavo. Ndezvavo. Andimaona. Ndokubva mavakontributa Mai Simba vatenga madhola enyu Mai Simba. Vatenga madhola avo Mai Simba vaenda vakabata mari yavo, grocery ravo, zvinhu zvavo zvese zvakakwana vaenda nazvo. Chikafu chenyu chose Mai Simba vaenda nazvo, zvose zvinodiwa kuti vanodya vakatusununguka vagere kumba kwavo vanazvo Mai Simba. Saka vakuinda hanzi mission malive panedza madiaries anenge achiziva. Saka uzoti usiri mudiaries oya uzoti kuzari Mai Simba nezvei, si hatina nguva yekuzodzokorwa kusanangura. Timu rediaries rinenge rinotofollowa every life, rotoziva kuti ava vakasvika sei, ava vanodii, ava varikufamba sei. Handinoona munogona kuzodzokera kumalive enda munoona live yepabow, and then woteerera yese uchaunderstanda kuti Mai Simba vanoita nezvei. Hanzi nagogo vemikela ndimhoresere mukoma Tawanda ndifibi. Hanzi ndimhoresere mukoma Tawanda varipo zvavo vari kuzvinzwa. Mai Simba taurai nevanhu. Hello, madam. Machukira. I'm going back to Zimbabwe now. Musare munyasha vanhu vaMwari we. Vazoti mamuri mu5 star hotel. Hotel nandichimodya chirungu foku yakadona ndonyepedzera kudzungaira ndichiita zvirimo. Ndakadzidza zvese zvinenge ndakazodzoka kuti kechituwa iva ndakufamba neko. Munenge mafamba vega next time. Sarasike. Zvavo. Aiwa makaita basa Mwari akuitirei nyasha vaMwari we. Mary kunaka Mai Simba vanotogara kuZimbabwe, havagari kuJoni. Takangova inviteawo kuti vamboona Joni. Havatogari muSouth Africa. Saka ndouya zvemazuva vanhu vaMwari wedu. Ndogara kuZimbabwe kwasadza ndokwandinogara. Handisiwe kuno kuJoburg. Mamadhayaris ndovakandinvita nemadhayaris. Mai Simba imbofamba ivo kwete kungoramba muri panzvimbo 1 mumbodzidzawo kuona zvinezvi. Saka I appreciate that makaita basa iri. Hanzi naChief Brenda Kambuzuma, Sisimeli ndimhoreserewo Wesa. Wesa, you are becoming popular by the day, by tomorrow. Hanzi ndinvite ndiri gope aiwa tinoinvita vedu. We invite our own people. Watinge tatombofamba nekuti tinyatsoona kuti uri munhu wedu zvodari zvo. What is kufamba sei? Wada kamera. Maluva iyi ndio trusted runner ye. Kutsikitsira pale une zvipande mwana wangu. Une zvipande wao uri kutsikitsira tu. Tarisa kuno Luvas, tarisa kuno. Unopisa ye. Varora vangu vose panoti kuone. Trusted runner ayo. Trusted runner. Kana mchida runner. Kana mchida kupatsa guys kune vanoda trusted runner muJoburg guys. Wokuti if anything munobata inini you ask me kuti Simeli ndimakatiraira kune munhu padai so. Ndiye munhu andinorana wandairana naye kubva ndiri kuno kuSA, ndiye mufana wangu wandairana naye. Nanhasi ndiri kuUK even vese ndakuranirwa veUK ndiye munhu anorana. One of the trusted boys that I have met mukati muupenyu hwangu ndiye mufana wangu. Ndiye munhu akavaka vari redu. Ndiye munhu aitenga zvinhu zvekumba kwari redu. Ndiye munhu aitenga zvomba kwari redu. Yesiska. Ndayari ziyabhati handingasari rega ndiinde uyu. Ndayari wedu unodaro usika uyu. Yesiska. Anumana. Hanzi mandaza ndizvozvo chaizvo namukoma Tawanda vakatibata zvakanaka pandakakwidza my brother. Yes. Hanzi aiwa istaff kavanenge vari staff kaMai Simba. Vanenge tine mashezi kumabhazi guys. Vanenge vari staff Mai Simba. Takatomirira kuti vazokiso vanenge vari staff mubhazi. Vanenge vari mubhazi. Munofana kukwira mandazi.
mahara free kuuya free kudzokera Vazoita vanhu vakwirire bhazi papower. papowerhouse ndo panokwirirwa mabhazi guys. Papowerhouse ndo panokwirirwa mabhazi. If you are not sure unongouya panapo wotaura kuti ndikutsvaga Tawanda Wesa Mr Diaries, vanhu vanotokunongedzera. Onai mabhazi ari pana papowerhouse, ndo pakarongeka guys. Muri kuona pakarongeka, onai mabhazi ari panapa. Hanzi Rana is running away. Vakomana kanenge nezvipande kava Prada. Vakomana nemari musaro wemari muchidhurwa mari vanochinja kuti maranzi zvakanakisa, vanochinja futi. Papowerhouse ani muri kuona. Papane mabhazi akati akamira zvakanaka panapa. Muri kuona zvinhu zvese zvinenge zvakabatana. Aiwa tindi kuNewtown kupowerhouse. Isusu toenda zvekupowerhouse. KuNewtown handitombokusvikini. Kupowerhouse hanzi mama black meg boma kumwa mugara sasi kumwana arisiya uko. Acha nomwe ndofunga. Saka uyai panapa guys, mukwirire pano. Ndo panokwirira mabhazi guys. Vangani vanobva kuHarare guys, isai malavu tione. Hanzi nderipi Mandasa rego. No, Mandasa narisire Gweru. Kugweru unokwira Muzanzi. Kugweru unokwira Muzanzi. Muzanzi ukangosvika paMuzanzi ukati ndiri kuda Hayward paMuzanzi. Ndabva kudhaya kana ngosvika ndabva kuDiaries. Watobatwa bho wotoenda. Kugweru unokwira Muzanzi kana kuti Toms. Hanzi najina mufambe mushe maita wangu. Aisimba. You're the famous powerhouse. Hanzi peo namba ya Rana. Ndo pina pano here namba. Tandeka ndipate kuseri. Kana wakutumira tell me antika so that nini ndinenge ndiri tracker yacho. I'll be the tracker. Akadza kamera mwado wakuwana. Uri honest, you are honest. You want to look at me like you ndo basa rako. You are very honest. One of the honest guys. Ana problem nezo so but body yeda atuka kamera. Officer license. Unoya kuseri Tandeka ndokupa namba yake. Unoya kuseri ndokupa namba yake. Swiss Express ndo ndepiko ipi? Harare. Inga Harare yakawanirwa nyasha yakomborerwa Harare. Paina chikwana swish my bus. Ibasi rako here tatent noteni. Very feminine. Hello. Hi, sir. Ari simani. Yes, again. Yes. Vakagwenda nepiro nomzi wacho ane magara. Hanzi Mandasa ngayo Cape Town, riko Cape Town Mandasa. Ndere Jobe Harare. Ndere Jobe, hanzi ndere Jobe Bulawayo here, amen. Right. Saka mawaona maisiba ntika. Tangoda kuti thank you guys for your support my diaries. I say thank you for your support my diaries. Thank you for your support. My Simba is now going back to Zimbabwe. Saka muchazovaona Mandasa Ellsbury yes Mary kunaka. Ava vadi kusarira woshura ava mukadzi wechirungu izvi. Renda kuHarare nandipi? Hamchita mine kuHarare nekulocation. Hey, may your wish be granted to be a rich aunt. May God remember you. Aiwa kushata haro dada ira rakachena. Iro. Rakagesa. Gesa kuriti. Dadari chiyonzo. Aiwa. Vese they're glowing. Umoy. Uyuru, who takes care of Sismeli Kunok Jobek? She's glowing.
muzondudza hakuna diaries risina garo guys kana maka risina tasamuone uyu atouya mutupo maimwana iro mutupo kwada kona diaries mutupo wemadiaries izangalewa mutupo wemadiaries iBurkina Faso akitera maimwana akitera ndo signature yemadiaries rukwanzi undibachena ningikiri na Phoebe anovaona anzi ru nezvako zvosere anzi ru chimama anzi ru ane nharo yowe ru akabatana iwe ndekunamata here vagarayo kuzadza bhazi signature taura zvako vhiki signature izangalewa zangalewa ndo signature rediaries kunati kushure kwakakalota kaigadzirai chi kudiaries hakuna vakukadzi asina magaro hakuna murume asina dumbu dumbu CEO vediaries vedhororo kana uri murume FGF edumbu handimaona and you need to be a handsome Autivari. Naona anaenda kuti Harare. Mama. Naona tsagereka Harare nini. Anori. Chipisage. Okay. Kwanzi rundi manjuze here. Asi manjuze ru. Ndakaona munhu akaita yerobhoto vari manjuze. Nachidani tikuona inhasi kupi naichi Judith. Ndisa kurembedza kudai kurembedza onai kuda kuloja vaimwana vakaita kuloja naimwari kwairozizi kwaidzoserai ruku vakamera kuna ruku siwisi vakadiko vakuru veswisi tarisai kuno dhimika veswisi yadai kunesai matengesai bhazi renyu apa kwasha tengesai bhazi taurai nevanhu bhazi renyu rinofamba sei rinoenda kupi tine bhazi 3 akutarisai apa rinoenda kuHarare rinosunga nguva irofamba sei rodii na3 rosvika nguvai bhodha rakamira sei alright okay saka rinoita mari bhazi renyu 800 900 munopa chikafu here hamupi chikafu hanzi Swiss the vanhu vari kunyora mucomment section hanzi Swiss basi manyama umakati Swiss the best umakati nderipiko Swiss rotirione tida kurikwirawo hanzi free market aiwa ndipamba free marketing ndapa free marketing uyavhimba iwa hanzi yi smart aiwa vari married hawo driver vasvika driver manyama hanzi Casper muri Casper hanzi maimboenda bozana raisanganai namdhara weda vadriver vebhazi rekuswiss vanonzi mukoma shepherd saka kana uchinge wasvika panapa utsvaga Swiss bhazi iri handiti kamati moda kumbotesta handiti hanzi booking yes bookai now hanzi stop booka for December yes you can book hanzi riri online so you can come here ndo madriver enyu manyama amunenge muchifamba nawo aya handimaona ndo madriver enyu amunenge muchimba hanzi how much in US dollars mobhadhisa mari ndi mayesa 50 US hanzi Swiss the Swiss bus manyama driver manyama yes driver manyama vanonzi vabakrega vakaroora bokwenda babai mwanangu babai chakati chizukuru changu babai baby
Saka Swiss basi rainde pipo. Kupinda mukati mwaratidza basi. Riri kupiko basi. Ainomboreta chikontractor. Tochaipedza tiri kuita panapa. Endai munoratidza basi. Oro. I mean, sorry, I'm not going to try my foot. Right, saka ndiko ndiri panapa mabhazi vachene Swiss iri anditika ndakupinda nemi mukati munyatsoona zvandakaita mukati bhazi anditika neuwandu hwenyu booking online $50 in dollars, 900 rands in rands. Right, follow me inside, guys. Guys, bus manyama. Apa nogara driver. Yapa driver when you time see a shepherd, mkoma shepherd waruko. Guys, mnangopafila. Guys. So when sumuka wena. Sumuka wena. Handa isikile mkatande handa tu. Ha, sasa muone guys. Iwe ati manyama kana kugowa taura. Manyama gogo utsaye vanhu kuti basi chi Manyama. basi manyama. Ndakaya naro last week. Taura zvenyu Saturday. Ndikudzoka naro. Good. Chakamalisha up and down naro. Makafamba bo. Manyama. Manyama ebhasi. TV iripo. TV utatsa vanhu TV yo. TV iriko. Gogo number 1. Toilet. Muna toilet. Anje, takaenda. Wandora replace ana Greyhound. Vanaita kepi chakaipa. Cosmart. Tasa mwana ukasa zvo zvakonesa mukati umu. Zvako murimo. Chinyama chebhasi wakoma. Right. Unoamba chungo mama. Toilet irimo. Kuti mama zvido namutara. Aiwa zvikuti ndiwane acid. Kana kata manyoka. Acid ndichinda toilet iripo haiwe. Chinokumudhani. Chinokumwana mudhani. Saka toilet ndiyo iyi guys. Toilet ndiyo iyi. Wena kichakiwa. Toilet ndiyo iyi. Ani mazviona. Toilet ndiyo iyi guys. Swiss bus manyama. Mvura yekumwa iriko kumashure uku. Murikuona mvura yekumwa iyi. Iyo mvura yekumwa iriko kumashure mvura iyi. Coffee. Iyo. Coffee. Coffee machine iyo. Coffee machine iriko. Ani maona. Coffee iriko. Basi rinonzi Swiss. Hanzi ndo raka-replace Greyhound. Ma-TV munenge muchiona henyu ayo ma-TV arimo mudenga. Munofamba muchiona Jack Chan, Karati, anenge achiita muchiona ma-videos enyu, vaimbi, vachiimba. Mune comfort here. Iwe, comfort hausundi kutanga uri mudege maimwana. Apa masitsi unogona kuadjustaona. Unogona kuadjusta masitsi. Yeah. Awise china mune maplastic ekusira china kana wadya papai mune maplastic acho basi mariona basi ririko guys. This is the bus to use kana muchifamba muchienda kwamunenge Anzi rinoenda Cape Town here. Aiwa rinotangira muno muJoburg muchienda kuZimbabwe. Chibhasi ingati chindege maimwana. Kutange chindege mudhara. Chindege maimwana ungazomucherera kuti ndiri mundege vegoko varikuti akanga ari. Uchivanyepura kuzvaita seko unokutira ndiri mubhazi. Such big pressure. Taura chokwadi aiwa agogo manyama. Ngombe bobo. Famba ibo. Gogo manyama. Yes. Bye bye. Bye gogo. Driver bapila. Driver kusifanya unosumuka ndidzinga. Chirungu. Kwenda gara ndikasumuka iro. Siti muri kuona guys. TV dze aiwa toilet Anzi munoenda chegutu here Cape Town. Drive. Cape Town changokura. Kukura vachangokura saka kezi zati vakuenda vachiri muJoburg to Harare. Saka bukai even for December. Start booking now. Joburg hands 900. Mari Joburg 900 kana $50. 900 or $50. Kana $50. Chete. Saka imwe staff iye kuti mukasvika panapa guys alisi kusina kubuka online. You can talk to these guys. The bus rinonzi Swiss
Mina mfana mtutambidze chikubude. Usavire mbere mfana wangu. Pana mkoma Abraham, lokona ngoshikoti ndakona mkoma Abraham. Mina Pana mkoma Bradley, varipo futhi. Antika. Asika uniform yawo iblue, ati muri kona guys. Wokusvika woti wana mkoma ngomba mauya. Azikapinda. Yes kana gaza. Ndida idunibo. Ora ngati kuisira namba mfana wangu. Kuisira namba moto ndakona. Aiwa, ndinonga. Wakwira umuka good no kuchangamuka unochangamuka wokwira wofamba nebasa rakanaka wagona ka saka mavaona kadhostafi mukasvika pano you talk you negotiate and you go home naika mukoma Abraham anzi makarora here kwai makarora here mukoma Abraham havasati Satozoshona seje. endaenda izvizvo pafacebook singotozvona Dora sharp. papeji Peji ravo rakanzana. izvezvi mukatoenda munotozvona Harare, Swiss. Harare, ne Swiss. Swiss, Harare. Iyo, wanopedza kura. Swiss, Harare. ichi chibhazi ichi hachisi chekurova kuti gugugugugukuendeere chiri kungozvisengesa choko unodanira akadzi manyama toireti maiona wamwa bhekelebo zvako usana zvimwe mukati ungomanya kutoireti hesi queen b hanzi toda nhamba hanzi tikumbirawo nhamba tisadzana and guys you book online ndedzanidzi panodiwa nhamba isaidze office kine ichina tiri kuisa nhamba vanhu vakuda nhamba yebhasi chi mukoma Abraham ari kutipa nhamba dzavo vai vanga vachibvunza nezvavo 0 7 9 an hour ningira Oi, Harare, Swiss. Abraham wacho ari kuti Abraham Sorry, this is unfortunate. Then I'm suffering. Tata my phone, I'm a